Rasta mani ndati vazukuru vemapombi vavo. Ziyaka. Haikona kutaura zvinhu zvakadaro baiwe. Ai. Rasta ndati ndakanosvika paposition ndine maauteza takanoskida wangu kudai nekudai waiziya. Ai, ai. Chinge kumainakidziwa fani. Saka vazukuru wawe mwere mumota mwepo maiskida. Vazukuru vapiko mudhara iwewe. Seiko chisiya nyaya tiri kutaura. Chizeziru cheda achidaro fireman. Tiri kutaura nyaya kuti ndairova waimonerera tichiskida. Kasaka yauri kutaura iwewe na kupi imanji. Ai wao. Ichi chinohara ichi. Watibere wazukuru omaiwe nao waiwe mapaipi. Wati mapaipi rekano ti mapombi. Aiwe mdara futsek man get away futsek. Tambotora zwa zukuru kupi kwenini. Inda wakani wewe ndochi chaka dare cha chininge ngozi. Sawa dake za kundi nyepo nita zukuwa basi nizo wapwa kutawara panapa. Wazona kasi nita nyazi kupodoka. Unugumu wako zifiringi za wego wako pori wa kutuwa kuti. Uruo manga manga chukombira chombanje mbanje. Wazuku waka. Tete kira ndugu nye perasti. Ai waka jaman. Garae zenyuma nyararaka. Marwadzi wakane kuti ndairova waimonerera. Abe, ichi chiri benjere baiji. Chinohwara. Ndowadzi wakuti wairova waimonerera kuti mota yako chere. Yakoba, maru uribe, mota uribe. Haidi wii, idi gogogo. Apa pasi pakapuwa pfena. Problemu yenyu kana Tokyo munoda kuzviona kunge makangwara stereki munogaira masini maiziya. Dimitaipi yekuti munoenda kuJoza kakunosevha mari yekuya paHarare. Kopa town ndika dabura Rastaman. Paribe kana chibodzi icho ndino dabura ba wazwa chikombera. Ndokufenya fenya wakadon ditrap kuita. Right, chikombera tichatodini. Hama one Rastaman. Andina kana planika apa pa lenders arutoda bundu rake re rent. Akangondivhunza ndokuona kungomuvhunga kane glatter simplers. Andina kana bundu randinomupa. Greetings African people, muri right here. Haiwao. Tetekera uzwe chikombera. Imi German wa muri kutaudza nechirungu ndiani panapa? Sorry my African brother from another mother. Ndanganango tiondi more so zvinechere merera mukati so. Muriseko ne gunvost. Saka ndozva manga muchitadza kuita izvo. Yo mfano tufudzirwa kanyangarara ninge runirwa kwaomesiyo. Ukumbodei kupana pa iwewe. Wakakwana here iwewe. Gunvost inindi nonze regeka. Kumusha ndobva ku Australia ku Sydney. So ndakauya last month ka kuno ku Africa. Ndokunobva mudhara wangu na moms. German haisi yato too much information here. Dabureka German. Iwe chikombera nyarara wazwaka. Nyongono yakoi. Iwe mfana, watu kumusha unobvepi? Ndobva ku Sydney ku Australia uko mukoma wangu. Makamba ndona mu TV andit. Ndazvizwa. Chikombera. 442 formation. Tiki taka. Yes sir, I can't get can't who one man down Roger confirm one man down I repeat Roger confirm. Apa muri kumboti iko apa naye ana mukoma wangu? Mukambozvizwisise bamukuru wangu. Saka mati munobva ku Somalia nai. Saka tingakubatsirei nei naye mukuru wangu. Ndiri kutsvaga laptop ana mukoma. Ndine mafiles andinenge ndichifanira kutumira ku Australia uko. Saka ndiri kuda just a nice and simple laptop. Mudhara musataura zvakadaro kamudhara. Ndochi chakadaro ichocho. Mudhara masini hamuri kutsvaga kandokubasa kwedu iko kumaiziya. Mabva mashika pa gosto rinowanikwa masini ese wayo maiziya. Ya, zvese zviri kutaurwa naRasta uyu kandizvozvo. Ndozvese zvachazotaura futi. Zvese zviri correct. Munenge magona ana mukoma. I really need a laptop. Okay, mira tuone. Rega ndidaisoka. Tokyo. Bataka madoko anikavaite link up. Okay, ya. Ndizvozvo. Okay, boys. So ma present yakamira sei apa? Okay, regedzai tuone logistics dachoka because problem sini iri nyama elastic amudhara. Apa kuna momzika irikutoda same sini mudhara apa yanga ati inoburitsa tuwaya. Saka amenewe kuti rura kuburitsa mari. Takutongoita sezvuri wokudai. Okay, guys. Ndopadara 250 years ika. Iripi laptop yachona. Ya, rekuti kupane botaka isa baba pari safe. Musachike bazvenyu. Madii madharangu. Yes sir, ya madoko wani baba maita sei pedu pai pai. Ndatumwa namchembere. Hanzi ndiri kuda laptop iyai yavatondipa kesi yacho ndinayo panapa. Saka mukomana kusomari yaita munyama apa. Paribe zvetingakonekita aba. Handi anoti amai avarutodore kuti okiyo iyi. Apa ndo wakatanga manje. Musadaro boys. Tingawane ndatindobvisa 251. Imi mudhara. Sindi ndikufana kuti tengerwa namhomzo wangu mabvane kupuka mimi nedzungu renyu. Okay vachikombera. Ndobvisa hangu 300 because mhomzo ndakatova kuti tiri kudiwa kuchikoro kwedu. Iwe mfanewe. Are you normal? Okay boys. Ndokupai 300 please nditengesere inini. I really need this stuff. Okay. Madoko wanika. Chisiya imari yenyu theni pachasvika mangu masini na Erida nhasika. Tobva taisale pazenyu pa site. Imi boss veku story atipei bundu renyuka. Iwe madoko wani. Chiro wapasika mchemberu wako nchamfonera mangwa na monazi moya uzo kolekta oda renyu maibata. Manaka. Okay kwacho. Ndakuenda ini. Ndonzi kwa nemi vachikombera na vasamtoko. Enda mfana iwe. Hatu wafana toma hostel utu wako mana toka ngwaritzi. Kano kono kubira sipo chigeza kaka wakazona pachiribe. Saka buso kuso maria titekere ndugu nyepe.
izo mochiita panapa ka mochitipa mari yo 300 matimbuda kutipa iyoyo musara makamira panapa takotora rekutokuyenyu tukudzoka mai manje ndara musave paposheni papo please ndapota zvangu aiwa ndimbobveini guys ah god bless you guys ah apa mandikonera my African brothers haikona kutya ababhoso kusomaria ipapa tichindobva pano chetokwa kutomhanya kutora rekutokuyenyu totokupa imoto yoenda shotiro ikweyo makatonopori kamakanwa birivisa kusomaria haachikara kurangarira iyo kwao. Okay boys, my Africans, chienda ikani mukasike kudzoka. Tokyo mesa bundu pano dziya handitika. Owo, owo, hande chairman. These guys wasingadzoke. What's happening now? Ah, time yacharebesa iyi. Ndoita sei kwenini? Shit, apa handina kana kukumbira namba dzavo. Eh, hey, Ritumen, I'm not sure kuti pana pachi, uri kutaurire wega. Endeka wanengo warefomira pana baba musope bucherangu. Ah, mdaraka. I think in the far way nini. Pane varume 2 so vandapa 300 US some 2 hours ago. Vakati ndimire panapa vari kunotora laptop yacho mukati. So, ndamira panapa kudara but havasati vadzoka. I'm now getting worried nini. Ah, game over muningina wangu. Wavharwa. Vanhu vako. Vatonetsa mutora zimunomo webata. Itimu kutichi ari kurova vanhu rugu rugu webata nebhugweza. Vakango kubira chete fonika. Vakashaya munhu kuitengesera vanodzoka chikutengesera. Ah, tafura gritu mini. Chiva goji, apa musoro bucha pangu apandipindi. Aiwa mdara inzwe munzwe. Varume avakava, vanga vari tuso. Wanu wacho anga achitaura mtaoro kumalawi. Tenu mwa wacho anga ine tsina so aine rast. Ah, game over muningina wangu. Wavarwa. Wanu wako, watone tamtura zimunumo webata. Itimu kutichi, arukuro wanu rugu rugu webata ni bugweza. Vakango kubira chete fonika, wakashaya munhu kuitengesera vanodzoka chikutengesera. Ah, tafura gritu mini. Chiva goji, apa musoro bucha pangu apandipindi. Eh, yezve tapinda Ricky Fairman, ende tsako ita murera pasi ende harambe, achatiwanira kupi hapana. Ah, ini ndiri kufara dede, mandipinzo basa kukambani kwenyuko. Saka vachikombera vachawana 100, imimi 100, inini 100. Makangoni pashaya yangu chete, ndobva ndatinotengera mai mweze mabikini nema. Yo nyarara wazwa, ndisanda kupunzumura panapa. Mabikini utodini kwacho, muromo wako yo nyakaromo fida kasinga ziba zvokanotaura. Zvakataura izvozvo ndichada kupaba mari yokuboya baka na sendi. Wakandotaura chimwe chinhu kana chibodzidawo kudambura ipapo. Iwo chikombera ndiri kukupa 100, 200 ndiri kuitora ende pari pano ndibvunza ba. Awa waziye zvinoshandisiwa mari ba.